Maakadii vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kuleseni rechi5 rekota rechitatu yegore ra2026. Musoro wedu wenyaya uri kuti all to the glory of God. Vakorinde vekutanga chapter 5 kusvika pachapter 7 inotaura panyaya yesexual immorality, nyaya dzeupombwe. Ukuwo chapters 8 kusvika ku10 inotaura nyaya yekunamata zvifananidzo. According neleseni resvondo rino rine matopics maviri aya anoti upombwe uye kunamata zvifananidzo anova anofambirana dziri nguva zhinji. Mutestamendi itsva anowanzotaurwa pamwe chete, asi Pauro anotaura kuti tinofanira kuzvitiza. Last week takaona kuti nekuda kwekuti tiri temberi yaMwari tinogona kutiza upombwe. Svondo rino tichaona kuti munhu anogonazve kutiza kunamata zvifananidzo kuitira kuti mbiri yaMwari ionekwe. Subtopic yekutanga, knowledge versus love, ruzivo versus rudo. Panapa Paul anoshandisa dingindira renyama yakabayirwa zvifananidzo kubuditsa kushaya rudo kune vamwe. Nyaya yenyama yakabayirwa zvifananidzo yakapatsanura chechi yepaKorinde kuita mapato maviri. Bato rekutanga ndiro bato raibhilivha kuti kuna Mwari mumwe chete, saka zviumbwa zvaiumbwa izvi hazvina zvazvinoita, uyezve kudya nyama yacho yabayirwa zvifananidzo hakuna zvinovavhiringa. Kwozotiwo bato rechipiri iro raipesana nezvaitwa neavo vaidya nyama iyi. Pauro anotaura achiti vakanga vachidya nyama iyi vainzi the strong, kwozotiwo ava vainge vasingadyi nyama iyi vainzi the weak. Vainzi the weak not nekuti vainge vasina basa kana vasina maturo, asi kuti unhu hwekunamata zvifananidzo hwainge huchiri mavari, zvekuti kuona mumwe munhu achidya nyama kana kuti achishandisa something chiri associated nezvavakange vasiya zvaizoguma zvaita sekuti chiKristu nezvifananidzo zvinodyidzana. Saka Pauro aisada kuti avo vanozviti vanodya nyama iyi vasava zvigumbusu kune avo vachiri wiki. Bhaibheri rinoona tsika yekudya zvakabayirwa zvifananidzo iri tsika yakaipa. Tinozviwana kuna Acts chapter 15 verse ya20 na29. Pauro anoshora kusabatana muchechi kunokonzereswa nekushandisa ruzivo zvisina kunaka. Pauro haasi kuti ruzivo rwakaipa, asi ari kushora ruzivo runokonzeresa arrogance nedivision muchechi. Ruzivo kana rwadai haruchisiri ruzivo, nokuti ruzivo rusina rudo harusi ruzivo chairo. Vakorinde vekutanga chapter 8 verse ya2. Vaivimba neruzivo rwavo, the strong, vaya vaitenda kuti kudya nyama yakabayirwa zvifananidzo hakuna basa. Pauro anovaudza kuti dzimwe nguva zvakaipa kana zvichizoita kuti zvigumbusu zvive zvigumbusu kune vari wiki, mutendi anofanira kusiya zvimwe zvinhu zvichiitirwa rudo kana kuti Kristu, nekuti kune vamwe vachiri wiki to the extent yekuti vakaona marights anenge achiitwa nevatendi avo vasimba muchitendero zvinogona kuvagumbusa kana kuona picture isiriyo. Subtopic yechipiri, selfless love. Kuna vakorinde vekutanga chapter 9, Paul ane marights aanosiya. Marights ekuti anokwanisa kuwana zvikwanisiro zvakaita sezvekudya nezvekunwa, financial assistance kubva muhomwe yechechi. Asi Pauro anosiya marights aya achiitira kuti basa revhangeri rifambire mberi. Acts chapter 18 verse ya3. Pauro aigonawo zvekare kuroora, obva abhenefita kuperekedzwa nemudzimai, owana mari inova yesapoti yake iye pamwe chete neyemudzimai waanenge aroora. Asi Pauro haana kutora that benefit, akaisiya, akaita yatinoti self denial, yekuti akasiya zvese izvi akaita basa rake rekugadzira matende, achiitira kuti zvibhenefite ukuru hwaMwari kana kuti zvibhenefite kufamba kweshoko raMwari. So pauri semutendi, ndezvipi zvinhu zvawakasiyawo uchikwanisa kuzviita iri right yako, but uchizvisiya kuitira kuti vhangeri isimbe. Subtopic yechi3, kudzidza kubva kumashure, learning from the past. Apedza kupa muenzaniso weself denial, Pauro anokurudzira self discipline. Anoda kuti Corinthians vatevere muenzaniso wake, kuti iye akatevera Kristu, then vanhu vatevere sezvaakaitawo, asi zvikuru sei model
iri Jesu Kristu, kwete kuti iye Pauro akazviitira kuti vanhu vatevere iye kana kukudza iye, but vatarisewo example yake asi vachitevera Kristu semaitiro akaita. Kuna Vakorinde vekutanga chapter 10 vhesi ya 1 kusvika pa5 anotaura pamusoro pemaIsraelites in wilderness. Anoreferensa kugore negungwa, kuri kutungamira kwaMwari, mhepo neuchengeto hwaMwari. Zvokudya nokunwa zvaimirira kuprovhaidwa kwavaitwa naMwari. Gore negungwa zvaimirira rubhabhatidzo, uye zvokudya nezvokunwa zvaimirira Lord's Supper. Vakorinde vekutanga chapter 10 tinodzidza kuti tiri kurarama sezvakaita vaIsraelite. Kunyange vaiva nemaprivileges, vazhinji vacho vaifarira sakarurama zvakaita seupombwe nekunamata zvifananidzo. Ndokusaka Mwari asina kufadzwawo nevazhinji vavo. Nesuwo tine maprivileges atinawo ekuziva Kristu, tinogona kurarama savowo. Izvi takazvinyorerwa kunzi tidzidze from the past, kuti vamwe vakafamba naKristu vakaprovhaidwa zvokudya naKristu, asi vazhinji vavo havana kufadza Mwari. Nesuwo tine privilege yekuziva Kristu, takanyorerwa pamusoro pake zvakakwana, asi tinogona kupedzisira taita kuti tifanane nawo, tarasika. Bhaibheri rinotudza kuti Mwari haatenderi miedzo yatisingakundi kuti itiwire, but nenyaya yekuzviti tinoziva, vazhinji tinowanikwa tichiwa. So nekuziva kwatiinako neknowledge yatiinayo, ngatiite kuti knowledge iyoyo ifadze Mwari, tisaive vanenge vakavengwa naMwari. Subtopic inotevera, yambiro pamusoro pezvifananidzo, warning against idolatry. Mumazuva apo mhuka dzaipiriswa kuna vamwari vemahedheni. Dzimwe nyama dzaipiwa vaprista vacho dzaigona kugomadza vemumamaketsi. Vatendi vaigona kuitenga vasingazivi. Zvaive zvisina basa hazvo kudya nyama yakabayirwa zvifananidzo kumba, nekuti zvifananidzo hazvina basa, nekuti Mwari ndiMwari mumwe chete. Asi tsika yekuenda kumitambo yavo Mwari anoirambidza. Nekuda kwei? Nekuti kupatisipeta mumaseremonies kunofambirana nekunamata mademons. Kuseri kwezvifananidzo zvakaumbwa, vanhu vanonamata mademons. Mumitambo yemahedheni kunoitwa communion nemademons. Saka patinoita communion tichisangana kumitambo yavo, toita communion nemademons. Kana tiri kusaidhi raMwari, tinodya chatinoti chirayiro, tinenge tichiita communion naMwari. Chingwa tichimirira mwiri waMwari, waini tichimirira ropa rake. So hazvizokwanisiki kuti wadya mukombe wemademons wouya wodya kumukombe waKristu. Muupenyu tine zvifananidzo zvatinonamata, dzimwe dzenguva tisingazivi, zvakaita semari, fashion, basa kana munhu chaiye. So ngatingwarirei kuti chatinokudza chii. Chaunonyanya kukudza ndochaunonamata. Ukatarisa chinhu chaunoti iwewe unochipa precedence over Mwari, ndo chifananidzo chako. Vamwe inogona iri family, vamwe vanogona ari mabasa, vamwe vanogona iri fashion. Nekuti Mwari kana akupa fashion yaunofana kupfeka, then wobva watarisa fashion iri kunze, wobva wati unoremekedza fashion, then fashion iyoyo ndo chimwari chimuumbwa chako chawave kunamata. Kana basa rako richikuitisa zvinorambidzwa neshoko raMwari, iwe wosarudza kuita zvakarambidzwa naMwari, zvichidiwa nebasa, zvoreva kuti uri kutevera basa rako instead yekutevera Mwari. Subtopic inotevera, overcoming idolatry. Kuna Vakorinde vekutanga chapter 8 vhesi ya 1 to 3 Pauro anoti, love for God keeps one safe from idolatry. Anopamidza kuti tisazvitarisa isu, asi titange taitawo zvipo zvevamwe, taona kuti zvatiri kuita izvi, kunyange tine marights ekuzviita, hazvingagumbuse mumwe here. Two magreat commandments akapiwa naJesu kuna Luke chapter 12 vhesi ya 28 to 31 dzinobuda pachena: ida Mwari wako kupfuura zvinhu zvose, ndo first 4 macommandments, uye ida vamwe sekuda kwaunozviita, ndo last 6 macommandments. Tikatarisa nyaya yajaya mupfumi, inotiratidza kuti aida zvinhu zvake kupfuura Mwari, uye akada upfumi hwenyika ino kupfuura hwenyika inouya. So zvinoreva kuti ainamata pfuma yake. Pfuma ndiyo yakava chifananidzo chake, nekuti dai aida Mwari, dai aida mumwe munhu sekuda kwaanozviita, hazvainetsa kuti atengese pfuma yake atevere Kristu, obva apawo vanotambura pfuma iyoyo. Zvino nekuti pfuma iyi yakanga yatove part of him, yakanga yari kumukontrola, akatadza kutevera zvakaudzwa naMwari, uye akatadza kuda mumwe wake sekuda kwaanozviita. Mashoko apo kuna Vakorinde vekutanga chapter 10 vhesi ya 31 achienderera mberi kusvika pana Vakorinde vekutanga chapter 11 vhesi ya 1 anotiudza kuti usatsvaka advantage yako wega, asi advantage yavazhinji.
tikatarisa kuti tine mamwe maadvantages atinogona kuwana atinopiwa naMwari, maprivileges atinowana kubva kuna Mwari patinenge tiine right yekumaexercise. So marights iwayo kana kuti maprivileges iwayo kana kuti maadvantages iwayo dzimwe dzenguva kumashandisa kunogona kuita kuti mumwe munhu agumbuswe. Mashoko aPaul kuna vakorinde vekutanga chapter 31 kusvika chapter 11 verse 1 anotidza kuti tisatsvaka advantage yedu takazvimirira but titsvage advantage inokwana vazhinji. Dzimwe dzenguva unogona kunge uchiziva chiprofita, uchiziva kuwedzera shoko, uchiatenda maSabbath school, uchibata nguva zvose uchiita nemazvo, but wobva watanga kucomplain kana kuti kushoropodza avo vari kunonoka kuchechi kana kuti vari kuita zvisakarurama muchechi uchivagodora, zvinenge zvisina